Apakana sekuru wakazvinzwa mashoko yawo kuti pai kuti zimepo ra sekuru ndiregedze usanditeera ndo ndotadza kuti ndirowe vanozvitendera here ichi manje manje apa uri kubva kurowa uchirowa mashoko ako awaita ora kuna sekuru apa nhasi uri kugeza mutero uchi kwai zimepo ra sekuru ndiregedze ndiani umwe anozoda kugara neve nhewe senzeni ndakangopuwa mutero ndikaika unogeza uchitaura kuti mashoko aunenge uchida kuti zvaunenge uda kuti zviitike muupenyu hwako uchidana mukomana waunenge uchida kuti adana neniwe ndopaunge uchishedza kuti kwanzi ye Frank undoda kuti undide unditumire manekoresi senzeni izvozvo zvokaizvo usazofamba uchishaudha vanhu vemasowe zvaunoda kuti zvaunotaura izvo uchizoti ye hapana zvavanonzi zvavanobatsira vai vai zvauri kutaura zvaFrank zvogara ako wanyarara because ike zvino zviri munambudzika takutopinda muna December Frank ndopari kugadzira kuroora mukadzi wake zvako zvokuti kwai he nditi Frank ndoti undide nditurumire mari neaccess forex he chichika zviroto izviroto izvi zvakaonekwa nevaa nemhaka mutero unoshanda akazvoitika zvadochida ndakada kani Frank ndati andide akaona musikana wake amuone seguta guta iwe ndiwochatoonekwa seguta guta manje ndoda kuziisa chiziviso kwauri ichi ndiwochaonekwa seguta guta naFrank ndadada nditumire mari neaccess forex sekuru handipaka akambonditumira neaccess forex Izvezvo zvari kuroti angatotumira musikadzi wake vari kuda kutorora December. Kwete zvari kufunga izvo uchitoti pai ndogeza mutoro kuti kwai hey Frank andide. Ita ramba uchigeza pamwe kumazuva akaona kuti vanga vane 2 days usingagezi ramba uchigeza. Hapana zvari kumboita apa. Usazofamba hako uchituka vanhu vemasowe kuti hey vanhu vemasowe hapana zvavanobatsira senzeni ndikuudze. Ramundoti ndinamata nditaura aniko mundataura aniko anamata zvekunamata kwai unogeza mutero uchitaura zvaunoda vanamboti kwai vana Frank havaiti kutaura vakangoti kwai unotaura zvaunoda taura zvaunoda zvekuti ndoda kuzoti ndishande ndigozotumirawo vabereki vangu mari neaccess forex kwete kuti kwanzi kwai he ndoda kuti Frank anditumire mari anokutumira mari anehuka manewe kwamariikaiko pano ndanditozviva zvese zvaunga uchitaura apa senzeni ndauya kudhara Gaburona ndiye sekuru zimepo ra sekuru iwe Frank ndauti one musikana wako seguta guta ndatumire mari neaccess forex iti dawati ungoiti ndoda kuti basa ndiwane basa ndikozotumirawo hama neshamwari neaccess forex
kwete zva Frank. Frank nyarara. Ugeze zvemwe muteuro. Udzokere kumasi wekuti unogeza mwe muteuro chaona kuti Frank anokutumira mari. Ha mutaurisa imi.